Mamukasei vana veZimbabwe. Inini chandinofarira ndechekuti hapana chinhu chakaitwa nevana veZimbabwe chakazokonzeresa kuti zvizonzi vakuita basa rekuponda maChina. Handiti mazviona manje. Ndinofara neuyo akalika vhidhiyo yezvakaitika izvi. Nekuti pavaiita zvinhu izvi vachitorwa vhidhiyo vaifungidzira kuti ari kutotora wacho dzimwe nguva ndewavo vasingazive kuti akanga atori nechinangwa. Izvozvi ndo zvinokuratidzai kuti murevolution umu mazara vanhu. Vamwe vari kutoshandidzana nevanhu vari kufungidzira kuti vari kushanda nevanhu vasingazivi kuti vari kushanda nevana verevolution, vachifunga kuti vari kushanda nevamwe vavo. Hakuna vhidhiyo yakadai so iyi inolika nekubvumirana kwemaChinese neakanga achitora vhidhiyo. Yakatolikwa nekuda kwekuti munhu aida kuzvifumura kuti zvizikanwe, zvisina kubvumirana nemaChinese. Munofanirwa kuti muzvizive. Saka tinotofanirwa kuti tifare zvakanyanya mukuona zvinhu zvakadai so zvichiitika zvichipararira nyika dzese. Remember that kuti vhidhiyo yamuri kuona ipapa yatosvika kunyika dzese, even kuChina kwacho kwavanobva. President wavo chaiche akutoziva kuti ndo mabhihévhero avari kuita vari mukati menyika yevanhu. In case of tomorrow, kana pane zvimwe zvinhu zvichazenge zvaakuitika, mangwana vanenge vakuzotongwa, nekuti zvinhu izvi zvine mitemo yavanenge vachiteedza. Kubva kwavanoita kuChina uku havabvumidzwe kuti vauye vachizobehave this way kunyika dzevamwe. Asi iyi behavior iyi vanotoipiwa nezvigananda. Mirai ndinyatsokutaurirai vana veZimbabwe. Iri senzira yekunzi vashandiswe kuda kuprovoka masi. Handiti muri kupanzwa. Kuitira kuti masi ireacte pabude mazwi ekuti kana kuti rekodhi yekuti masi iri kuramba maChinese ari kuuya kuzoita mainvestment munyika. Masi iri kurwa nenyika. So that vanobva vatanga kuwana mukana wekuseenzesa masoja, nekuti vari kushaya nzira yekuseenzesa chisimba chekuponda kuuraya vanhu vane nguva yakareba. Ndakambokuudza inyaya iyi last week. You need to remember my words. Pandakambotaura mune imwe audio ndichiti vana veZimbabwe ndine chiziviso, ndiri kukumbira kuti muparadzire audio yangu iyi kumagroups nemachannels ese erevolution nekuvana veZimbabwe vese. Nekuti pane musangano wakagarwa pasi wakanangana nechinangwa chekuti tirikuda kuti titsvage zvinhu zvekuti tirwisane nemasi. Tishandise masoja apinde mumasi achiita chisimba vaponde vanhu. Afa asara. I think you still remember that audio yandakasenda last time. Saka maChinese ayo musava blame. MaChinese vari kutotumwa, havana zvekuita, havana kana choice, just because vakuita basa ravanenge vachitumwa nevarungu vavo kunoku. Vari kuvapa pekumaina pekudii nekudii. Imagine kuti munhu akanzi iwewe handisi kuda kuchaja mari, asi ndoda kuti utsvage nzira yekuita hondo nevapfana vanoshanda navo. Udambure vanhu zvisvike kuPOVO, tione kuti POVO ichareacta sei. Pane zvatoda kuti tiite. Toda kuinstalla discipline muvanhu. Handiti muri kupona. Pachinzvimbo chekuti vamuchaje mari, vobva vamuofa basa rekurova munhu. Imimi munofunga kuti chii chaanodecida? Anodecida kurova munhu. Handiti mapaona. Saka chinhu chandiri kufarira ipapo ndechekuti masi haisati yareacta, haina kureacta. Masi iri kuseenzesa word of mouth kutaura kuti this is not right. Musatitume kuti tizoreacta. Which is very much correct. Zvichazotokonzeresa kutoti kumberi uko kana masi yakureacta havakwanise kuzotora kana kuti kuzoisa marecords ekuti masi iri kurwisa zvido zvegovernment. Handiti mapaona manje. Ndo nyaya
yamunofanirwa kuti munzwisise. Of course tinoziva it's painful, zvinorwadza. Hapana munhu ari kufara kana neni ndiri kunzwa moyo wangu uchichema. Asi zuva richazosvika. Kana richinge rasvika zuva iri harisi kuzosvikira kumaChina. Let's not attack the wrong opponent. Isusu let's focus on Idi Mnangagwa nezvigananda zvake, ndo varidzi vemaChinese ava. Inini ndichitora picture yezvinhu zvakaitika izvo. Ndiri kutora picture yezvinhu zvakaitika izvo, iri picture yezvinhu zvakaitwa naMnangagwa nezvigananda. Inini pakadai apa maChinese handisati ndaapa mhosva. Mundiregerere vana veZimbabwe. Mukutaura zvakadai dzimwe nguva zviri kukurwadzai kuti maChinese munoda kuti muapaniche. Asi Bhoki mukamuona akuruma anenge asakidzirwa nemuridzi wake. Ndo zvandoda kuti nditaure. Saka imimi kuti mumise Bhoki kuramba achiataka, dhilai nemuridzi nekuti muridzi munomuziva. Handiti mazvinzwa. Munodhila naye sei muridzi waBhoki, munomusenzesera mutemo, obva asungwa. Bhoki obva apfurwa nepfuti, nekuti Bhoki basa rake nderekusekiwa, haafanirwi kuva chikara. Handiti muri kupaona. Saka imbwa kana yakuita basa rekudestroya nekuterroriza, medzisiro yayo inopfurwa, yobva yaurayiwa, muridzi obva asungwa. Ndo nyaya inoda kuitwa pakati pemaChinese nemuridzi wavo. Saka be ready for the signal, vana veZimbabwe, nekuti everything is taken into a record. And marecords iwayo hazisi kukwanisa kuti adilitwe kana kuti kukanganikwa, nekuti ari kuchengetwa. In case of tomorrow, kana reaction yakuzoitika, action yatanga, panenge pasina kana mibvunzo, panenge pasina kana kupikisa. Kana naiyo army ichasvika pastage yekuti inyatsokunzwisisa, nekuti chimiro chiripo, tiri kurwirana army isusu negovernment yaMnangagwa. Government yaMnangagwa inoda kushandisa army nenzira yekungovavhurira kumabarracks uku. Vakatoti mhanyai mhanyai, vanhu vaya vatanga kurwisa maChina. Handiti mazviona manje. Saka marekodzi iwaya asiyei awande kuitira reaction yemangwana. Nekuti mukasasiya marekodzi iwaya achienderera kumberi, munozotopedzisira makuita kunge sezvinonzi muri kurwisa vanhu vasina zvavaita. Saka regedzai achengetedzwe marekodzi iwaya. The time is coming.